kamese nevakasimuka kare watotanga mweya waKain. Cain ari kuedza kutaura kuti kana tisiri kuaccepterwa zvipo zvedu ngazvisaacceptwa zvese. In other words, hausi kuziva the reason why your own offering has not been accepted. Zvoreva kuti a Cain can never correct their own mistakes because mistake yake iri determined nema mistakes evamwe. Okay, let me show you how you became a Cain in life. Kuchikoro chako chaiko waiti ukapiwa 30% paexam. Wanyatsofoira zvaunonyatsooneka kuti wafoira. Unotanga kutsvaga vamwe kuti unzwe kuti vakamira sei. Tionewo nichi. Apo ukabvunzwa zone unobvota sandatarisa. Unobatikana kweyo 45 kweyo 80 maiwe. Ukasvika pano mwakati 23 unonzwa kusununguka zvinei. Kuti namukundawo. Handisi tega. Munhu akadaro anoita maresearches akazviwanira vanenge 11 or so vafoira, ndo shoko rinosvika kumba haatafoira takawanda ende exam yanga isingaite. Many people did not make it. Uchinyatsonzwa kusununguka. Handisi ndega. Uchikanganwa kuti pauchauya kulife hausi kufamba wakatakura percentage versus vamwe. True. Life inouya kuzobvunza kuti iwewe wakaitei. When your brother rises, when a neighbor rises, celebrate them. Do you know that many people in Africa, they don't do business mu village maanova? Probability yekusimuka aita business maakakurira iri very low. Yes. Vanoda isiri brother yavo, munhu anongozviwira iri mbinga otanga kusimudza either mashops kana kuti industry. Hameno mbinga iri kuita zvinhu apa, hameno mbinga izvozvo zviri okay. But pakangouya munhu wavakakura naye, vanoda kuziva kuti arida kuzviita ani pakuda kusimuka ikoko. Inonzi the spirit of Cain, which matters when other people are doing well. Some of you have got people that you call enemies who do not know that they are your enemies, because waka create enmity with their success. Munhu iyeye ari kungozvisimukirawo zvake nezvaari kuzviitira muupenyu hwake, but iwewe wakamuvenga zvisingaiti, unoti anoonererwa nezvaainazvo. How do you define kuonererwa nezvinhu zvine munhu? Wakambotestawo success here kuti uzive kuti kana munhu successful anofanira achibehave this way? Unoziva here kuoma kwazvakaita kubehave seusina chinhu iwe nacho? It's a lot of work. Unozviziva here kuti energy yekuti usaite sekunge unazvo yakawanda sei kana uinazvo? Why is it that every businessman that rises in Zimbabwe, iwewe naye munenge kusawirirana kamunaita? Sei uchifunga kuti anofanira kunge ane chaakaba chete, kunyange uchiziva hako kuti hakuna akaenda kupolisi achiti ane chaashaya? Unongofunga kuti pane chaakaba. Why uchifunga kuti wese aita something may be wrong about it simply because it's a success? Why is it that I'm not being a racist? Why is it that our white community counterparts, we are okay? We expect them to do well. What is wrong with us? Let me tell you something. It is us that is wrong with us. Ukaenda even kuna akasimuka wacho uenemiwo futi, ukaenda ukamubvunza kuti but how do I become what you have become? Shana nesimba mfana, shana nesimba. Wangu. Simba ndoda kushanda naro. Yes. But hauna here zvimwe zvaungandibatsira nazvo. Matools kundosumuka sei. Haukwanisi here kundiudza kuti mukushanda kwako nesimba waishanda nedirection ipi? Havadi kudisclose. Why? Vakatakurawo futi mweya waKain. They gatekeep. Havadi kuti vamwe vanhu vatevere kwavakaenda. They want to be successful on their own. Many pastors, fathers in faith like us, we see it as a problem
to just acknowledge vamwe vafana vari kusimuka unyatsoona kuti mufana ari kushandiswa namwari, kungotaurawo kuti uyu anoshandiswa namwari, kana zvinorwadza kutaura. tinotya kuti anozosimuka kutidarika mweya wake. There are pastors vane vanhu vakazodzwa vakadinzwi but pulpit yavo haimauntwe nemunhu. Vanotya kuti mumwe munhu akaenda ipapo akaparidza zvingaoneke kuti ane zvaakatakura mweya wake. Saka mweya wake hakusiwo usi wemunhu bedzi akundwa nemunhu, mweya umowo futi akatokundawo, but ari kutya kuti vamwe vakasimuka vanozomutorera limelight. Nhai mukuru, mukandibatsirawo kuziva kuti bhizimusi renyu rakakura sei, ndikakurawo rangu mungafunge kuti imimi mungabva maita nzara ndakumba kwangu kune chikafu. No, but iwo rako rikazoita better than mine, life yako ita better than mine, then that's a different story. Though that's the mindset. That's the mindset. Yes. Zvinotyisa izvozvo. And sometimes unenge uchinoti this person atori knowledge wisdom yakawandisa kupfuura inini, ndikangomuratidza kuti this is how you do it, anozoita zviri nani kudarika inini. So uri kuona here kuti iwewo wacho uri kuraiza mindset yako, haufaniri kuraiza zvokuda kukunda vanhu. Raiza kuti uve a blessing kuvanhu. Usaraize kuti ude kunzi iwewe ndiwe une yes. Uchaona kuti ukaenda ipapo uchinzi une yes, you are going to become a king. You will destroy those who are trying to become where you are. Ndoshamisika nevanhu vanonetsana kumusic. My friend, I can't be playing your music from here to Masvingo. Urefu. Ndinota kuteerera mese muri 18 makadaro. Uyo akabuditsa music yake irege irire, iwe ubuditsa yako tinonzwa futi. Hatisati takwana zvokunzwa music zvokuti yarira iyi hatichada imwe. Aiwa, music inenge doro, ikakudhaka nhasi unoda kudhakwa nayo futi mangwana. Tendera vamwe vanhu vashaine. Vamwe vanotoenda kunobhadhara vamwe mweya wake kuti taurai zvakaipa pasocial media nekuda kwanhingi kuitira kuti asarire. They do that. Spirit of Cain. Akarira uyo zvinoita sei kwauri iwewe? Hanzi ana papa vanobva kuudza kuti it's not, hanzi unobva wanzi it's not yet time to release you. It's not time to release you. And you know what? Ari kunzi it's not time to release them. Ane 50 years. Yes. Anoreleaswa kana aita amgwa. Munhu ane 50 years ari kunzi it's not time yet to release you. Kutya kuti vamwe vanhu vangasimuka. Alright, why is it that kana mumwe mwana asuduruka achinotanga rimwe basa ndiye amharidzo? Kana basa raari kuita arichiitira Kristu, iwe uchikukunetsa chi? Kana uchiti asati aibva, chakanakira raKristu harimakiwe nemunhu. Zvinongonobuda zvega pachena ikoko kuti anga asati aibva, inongovhara. Chikukunetsa chiwe? Mweya waKaini. Many people are paying people to bring other people down. Mweya waKaini. Ukaona uine ghost account rekutukisa vanhu, uri Cain. You are a murderer. Haudi kuti vanhu vazive kuti wakaipa. Ndosaka Cain asina kuurayira Abel pane vanhu. Akamuti let's go into the fields where there is no one, so that no one may know that it is actually Cain who has killed his brother. Saka you wear a mask, uri chigure. Vanhasi munhu wese afana kunzi ghost, anofana kunzi chigure, akapfeka mask to assassinate other people's characters. Unofonera mukadzi wemunhu uchipa false allegations about murume wake kuti marriage yake iparare nepamusana pakuti uri kumudawo munhu iye. You are a Cain. Mubvunzo wangu ndisati ndabva panapa, ukaona umwe munhu asimuka pakanyorwa kusimuka kweumwe munhu, unofila sei? The first feeling yaunonzwa inodefine who you are. Mazwana kurupawa nemota, ukaona munhu apiwa motikari, what is the first feeling that comes? Ukaona yakadaro, especially in the negative, you are a Cain. No, mari yode yashandiswa zvakati.
unoziva kuti mashoko iwaya hausiri wakatangana Judas mushure mekunge Jesu azodzwa oiri zvikanzi matambisa mafuta dai atengeswa apuhwa varombo. Bhabhero ratsanangura zvikanzi but anga asingafunge varombo, iye wacho pachake ndiye angatori mbavha waida kuti kana mari yauya muhomwe atore. Are your intentions pure? Kana uine shungu nevarombo une vangani wavabata upenyu hwavo kuratidza kuti uri kuti ndikangoiwana ndichapfuurira mberi. Unokundwa na great men ane madisabilities ari kubatsira vamwe. Iwo chako kuda kuudza vanhu kuti vanofanira kushandisa sei mari yavo yako yaunotambira iwe kwayo unaaniwo. Unoziva here kuti kuna namari ngove kwatakadzidza maschool fees evana ma$15, $20, $30. You can actually pick one child anoremerwa naupenyu waunoendesa kuchikoro kuratidza kudefina kuti uri munhu akanaka. Are you sure kuti wakanaka kana kuti uri Cain? Da kuti uzvizive kuti Cain paakauraya Abel he had a reason, but whatever reason he had was not good enough for you hating kuti munin'ina wako ane munhu wabatsira. Vamweni munovenga hama dzenyu kuti dzabatsira vatorwa. Isusu atipedza here? No, hausiri webasa rake chete, nevatorwa futi vanofanira kubatwa upenyu naye. Don't be a Cain who killed his own brother. Thank you. Oh, very powerful. Thank you, Bishop. Are we continuing again next week, or it's a different series altogether next week? It's a heavy topic. I think I have to run away from it. As the spirit leads. As the spirit leads. Thank you. All right, Bishop. Now, for people who would love to get in touch with you. Okay. My social media handles akanzi Dr. BMC. Then number per phone. Kana uchida kamuchida shoko each and every day. You get in touch with us per 773-115-025, 773-115-025. Ukangoti add, you will be added to our online groups, and then my Sunday service is 9 to 12. Thank you. Thank you so much, Bishop. So this has been Soul Food. Comes back your way next week Tuesday, same time, right here on the Morning Galaxy. We are Star FM, sounding good all the time. It's 10. It's time for the news. This is Zim Paper's radio broadcast.